Ranya zvigo. Pamsoro. Tinyararai. Haditi munoziziva kuti nyararai. Pamsoro. Handiti munoziziva kuti munhu ukada kupfuma nenzira isina basa zvakanyangara ndizvo ka zvinobala ngozi ndizvo. Aya mashoko angu ekupedzisira hanja dzoki futi nchilangalanga apa maona umwe anga ekutsatsa ari koko ingoziwo penobhohera chipinge kwaona bhoko hati kudziwiri kuti ngozi idzo chakusvika basi koko chitsikini nyangoma vanozojaira vanhu ngavagare zvakanaka. Kune vari pano wane matambudziko wandiri kunzwa nemukomana wangu wane matambudziko. Sabu uripi sabu? Wona isabu mucharangarira here wedunhu rino pandakatanga kusvika pano kana kuti pandakatsika tsoka pano kepiri ndizvo asi ndepekutanga. Muchatondera here kuti kudzinza iri kune mukadzi wandakanonga pano ndikamuudza tsanangudzo muchiri kuchitondera? Hamusadairire kudhakwa ka ha ndandisipa hangu kasi ndrozviziva. Mudzimai wewe uripi? Uripo pana majoi waenda. Ndakamuudza kuti kurudzi kwenyu kune nyaya kureva kwamakaroorwa ndizvo ka asi mukanonokwa mukasabatana mukagadzirisa izvi zvichakuurayirai vatorwa. Ezvino nhasabhuku hauna mukadzi asi dare ndakanga ndaritaura pano ndikati mukanonoka muchasangana nedare rerufu. Aenda January mukadzi wasara watsvimbo. Ndiri kutaura futi kuti moto hauna kudzima mukati memusha wenyu sahwira. Ndinobwereketa nyika yaMwari chidini. Mune urwere huri mumusha menyu uri kurwadza murandarume ari mukati memusha asi wakuramba kuita seanouya mukati memusha wake achiita seanomberereka nesango kudai nokuti paumba pari kutaura taura pari kubaya pisha nhana pisha pari kuita sei. Zvino ndiri kuti sabhuku ngaarega kupedza nguva achitenderera nenyika achimhanya ari kudondo nokuti zvikagumbukaka zvinongoita sezvakaitika kumukadzi wavo. Vari kuzvibata ngavasavhare vachidzima-dzima variko ngavauye pamusha vabvumwe mhosva iri apo. Kana babvuma mhosva mafambisa matare zvakanaka nekuti kunowa nenyara dzakasvipa idzi, kunowa nemboko yakasvipa pakubata, wane mboko yakasvipa pakubata, wane mboko yakasvipa pamitombo, wane mboko yakasvipa. Okay. O murimba yeushe ushe o muriwa nashe asi ndinongokueneka ndichiti kabuduke mbira munako kaliko musana kana wakaramba kaliko musana ona kabuduke mbira okaliko musana ili kana wakaramba ili kaliko musana ndapedza ndangondikuudze iba saka ndambomutora changamiro wangu kuti mungachema henyu asi chikumbiro chandiri kuda ndechekuti garai pasi waruramba chimbomirai saka ndidini asi ndirowa barenza izvo ndikaita zvechiki wanounganoisa ndikaita zvechiki wanoungana saka wese vanogara apa ndaita inini sashingi asi mungaita henyu kune mwana une ukara
mushamenyu ari kurowa wani. Kana musina kugadzirisa mhepo idzi, achapara zvino. Achanera umwe akadimbuka gumbo rikaita mapisi matatu. Mwana wacho aritotina. Atotina, handisinomira. Ndoamwini mukomana wani. Aritotina wanhu. Haambomiri baaenda nitomomuzi. Ngakiye. Kira zvanini? Aiwa, nyarara. Urekwasa umanere. Get away, mani wewe. Chinyararai. Ndinotenda, ndinokumbira kuti mubatsirwe. Nyaya ndiri kuzama kukutaurirai. Aisiye mhamba musharukwa. Nyararai. Asi ngekuti tibatsirane nokuti mungagone kuvhaira pano panapa. Muchiona zvototema umwe munhu. Zvamuri kuita izvi. Ndo zvakaitwa futi pamashure. Ndichiri taura vanhu vakadai. Asi izvo zvindiri kuzadzikisa kuti kuna watotemwa. Wapai? Apa wawatorwa. Naika? Moti mweya yawo inodini? Inozorora. Amen henyu. Saka ndiri kukuudzai futi kuti varume mukaimba dai hainopera bai. Hainopera mazino bai. Handizvoba? Saka ndiri kukumbirawo kuti muone mukomana uyo. Endai munomuona yeye. Anogona kungokubatsirawo nemishonga yekupfuma. Mumukumbirawo ambokubatsirei kuti kuti zvidzikane. Zvirege kushapura wasina chi? Wasina mhosva. Handi munozvinzwa vabereki. Asi ndakazvitaura nyika yese iripo. Ana zvitaura munhu wese ari panapa. Inonamata Mwari webhuruu, chechi yeAfrica yazoti Africa hemeni. Wow. Zvino sekuru nyako rimwe wako ende kubasa. Une nhubu. Asi ndiri kuona kuharare kwakupisa. Kutotara kwandoita kuno kuharare kwakuti chaya maningi koko. Taupedza wese. Wese wakabata mudhara chake mbisi. Bai. Ndichasiya wapera wese kuti kulipa. Ndichazopedzisirana nyaberere vanchapedzisirana. Kuti ndiwe kumhiri uko mheno ikoko. Ndiyo chazopedzisira ikoko uko. Ya. Nditapedza basi. Handizvo. Asi ndinowanzofara kuti kana ndichida iso pane wasikana vanotsika kamutambo kedu kaya kanonzika chiko kaya. Kepamutoko apa. Handizowanzi kuda kuti wanyanye kuenda wasina kumbokatsika. Asi kowe kuno kwacho hamusi kumbotambawo kaimini. Ndio mururambidzwe. Ha? Ha? Ndimutadza mastaira. Mastaira. Wakomana, wasikana. Oi. Ule. Kuti mumbo wawenenge kuti pamutoko ukuka. Wakacheka nobanga. Asi wazoionera. Pamutoko kuno wakazogeza nepfene. Kadzirai wakomana. Pane anetsa pabhoera apa. Pamarange pasaidi pacho apa. Patakabvapo nguva yapera tikaudzwa kuti wakomana batanai muri pengozi. Kubva waramba. Wachiramba. Wakati tiri kubvuma umwe wari kuramba. Wakaramba kuuya. Mepo kubva yasimuka yengozi. Munhu batsika muMozambique. Achibva kunolipa muMozambique masonda apera. Kubva yauya. Kubva yabuda pamwana wemupostori. Murume ari kogeza. Aone chipoko makuwa masikati. Kogeza akurohwa nechapungu. Makusenseni waone mutiro padhoo. Ari kumbira masamba. Udawo masamba. Iri pabhoera. Tichaienda manje. Takati musati. Ngozi dziri kuputika musauraya vanhu vakomana. Izvozvizvi apa chakuputika kudzika pakati apa chakudzokerera futi apa. Ngoitai. Maita basa. Magadzirira. Chiwaro ireke kwa mutoko kaya. Kane wakageza nopfeni. Ha? Handita katoti kana tichipa basa ngati tole kwenda. Umwe namwe bache.
Thank you.